Ndichikutambirai zvekare pano pa Trari 263. Kana uchiri munyuwani pa this YouTube channel, subscribe mahara, utena on the notification bell. Uyezve malikes enyu anotibatsira kuti video rinei rifambe, malikes nemacomments anobatsira kuti video rinei rifambe rive richionekwawo nevamwe vanhu vasati vaona nyaya iyi. Nyaya ndoinezvo muzorana nhasi, nyaya iyo yakaitika kuEastleigh, ndokwakaitika nyaya iyi musi weFriday. Ndinokumbira kuti zvotaura zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Nyaya yakamira so. Pane mukadzi uyo ane 25 years atina kukwanisa kuziviswa zita remukadzi uyo. Mukadzi uyo ari kunzi aiedza kucrossa road. Ari pakati pekucrossa road, munongoziyawo kana mweyetsvina yasimuka, haumbozvifungire kuti ndozvichaitika. Zviri kunzi akadhumwa nemota kombi Toyota Hiace. After adhumwa neToyota Hiace, mukadzi uyo akawira pasi, akadonhera pasi. Zviri kunzi kumashure kweToyota Hiace kwaiuya dzimwe mota 3 dzakasvika futi dzichimudhuma ari pasi ipapo. Zvinorwadza zvinosirisa, mukadzi uyu akafira pasipoti. Chinonyanyorwadza panyaya iyi ndechekuti mota dzimwe 3 dzaiuya dziri kumashure kwekombi dzakabva dzatiza. Toyota Hiace kombi iyi ikunzi yainge yakatakura vanhu 8 haina kukwanisa kutiza. Ndo yega yakaramba yakamira pachiitiko ichi. Ndinokumbira kuti zvatinofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Zvinorwadza zvinosirisa, mukadzi uyu kutaura kunoko akatorwa akaendeswa kuparirinyatwa kunoitwa post mortem. Zvinenge zvisina tarisiro yezvi, ndisingazvifungire kuti ndozvichaitika. Ndokumbira kuti share ma ideas mucomment section kuti vatyairi vemota ndo vaive wrong here kana kuti mukadzi uyu anga akatakuriswa mhepo.